Ndauya. Manga makandimirira inini Hasta Vines. Asi ndine shoko 1 chete. Vamwe vanhu kana musoro mavo musina kuzara mvura. Makazara mashizha emugwavha. Makazara mashizha emugwavha. Ora tisati tatanga kutaura nyaya yevanhu vane musoro makazara mashizha emugwavha. Ndoda mbotaura imwe pano. Hani muri kuziva zvandakamboitirwa naNaiza Boom. Ndokumbirawo kuacta ndinouya kubata pepa iyi. Achiona. Kuri muzoreplya ndakamira kunovira. Ablutika ka. Ndanchiziva pepa zvakaramba ka Naiza Boom ndakada kuzomurevenge. Ndakada kumutsiva ndichishandisa pfuti iyo yamukuona panapa. Kurwadza munzeve. Ndakada kumurevenge ndichishandisa pfuti. Naiza Boom ndichida kumushandisa pfuti asi ndakazopinzwa mujeri. Ndakazotiza hangu mujeri. Asi zviro kuti kana ndatiza mujeri Naiza Boom handichamubiri. Manje Naiza Boom ndakutomubira so. Manje vairasa. Anongafunga ndotya futi zvimapurisa vairasa. Inandityi sembeve inovingira chirimbani chaigura muswe. Naiza Boom ndida kumubira. Pati 3. Ndege ndinotsvaga pamba pake izvo. Hasta akafamba makilomita baba. Achiva Harare. Achiva Chirezi. Achiva Masvingo. Saka kadoma Zimbabwe. Hasta Vines. Yauya nemafimu. Iyo mfana nyarara mani. Ndoklina jurawa. Unyari kunyapa ungaklina jurawa wakaritsika. Aizvi pano usada kundijaira ndokurovesa mfana ikona kundiendera mberi. Nesandiendere mberi sengesiketi yebenzi. Pano wakutonyarwe. Ukandirawo ndinodanzira mbavha. Nyarara nana, nyarara. Handichakurovi ndakanda shamu. Yitambi mina kadeya. Atambi nemunhu asikakweshi mazino danzira. Izvonetsa manje izvo. Zvokunyangira tichidongora pamajurawo. Manje apa zvichanetsa manje. Apa ndakuita kunonokera vanhu pamusuwo dzavo manje. Ndakunovabvunza pamagedhi kuti kwanzi panogara Naiza Boom ndepapi. Koza ndakutya futi ndaputsa ndeitwa muchiruziya ka. Ndaputsa ndeitwa zvandakaitwa paipa ndakapinda pamba paminista ndichifunga ndepa Naiza Boom. Apa muchirupaziva. Ungachitaurira here kuti wewe wapinda pamba apa pauchitsvage. Hopa apa Naiza Boom. Apa sipamba pa Naiza Boom, pamba pa minister. Hani mazviona ka, ina ndichadoita zvandakaitwa apa bodo. Aiwa. Ndakuda kufamba nichibvunza pamba pake manje. Akaz. Samanje manje bwesra loka. Rastika makumurukika pa besamba tukubika. Kwa chimi ndichinoita. Samanje manje bwesra loka. Rastika makumurukika pa besamba tukubika. Maswera sei? Ndaswera wangu waswera sei mukomana? Makadini. Ndanchikumbirawo kubvunza kuti Naiza Boom ndingamuwanawo kupi? Pana hatiti zvekutengesa mukomana. Kana uchida zvekutengesa enda kutakishop kuroad. Kwete panapa hatiti zvekutengesa. Alright, maita basa. Asi ndanchikumbirawo kubvunza kuti Naiza Boom ndingamuwana kupi? Ndo zvandiri kuti iwe mukomana. Kana uchida zvekutenga boom enda kutakishop. Kana nditengesi boom ini. Wakutoita basa rangu randiri kuita. Uri wekirango kai? Ina handizvide zvavakomana vanoputa mbanje vachidhakwira pano pamba pangu. Enda. Aiwa, ina ndiro yemakirango baini. Ndorova mafanta nemacoca-cola. Kana zvakakwidza ndopandorova masprite angu. Kumakirango musandiverengenye. Chokwadi ne. Vanhu vese vanoziva ina ndirovi ikoko. Iwe mukomana, kana wakuti uri kutsvaga boom yokuwachisa wakuti munhu. Ndo zvandiri kuti wakadhakwa. Ina handisi kuda zvavanhu vekirango panapa. Pfuurira uende kutakishop uko. Aiwa, ina ndipengi imi. Ndo zvandiri kuti Naiza Boom munhu haisisipo ba. Iwe mukomana, saka usuda zvekubva panapa handiti. Nyaya yako ina ndakakutaura vanhu vanoti kana vopenga nekirango dzavo uya vachipengera pano ndo zvandisingadi. Naiza Boom. Uri kuti munhu indichiziva kuti isipe yekuwachisa. Enda, handisi kuda kuona pano pagate pangu futi. Usapengera panapa, enda unopengera kuzvidoro zvenyu. Kutoenda hangu ndikutoda.
but nyaya iripo ka ndingoti yetingonzwisana moms tingonyatsotaura because anogona achigara apa kuda ndiye atokuudzirei apa kuti kwanzi musataure. Iwe mukomana ndakutaurira inini zvepano pamba kuramba uchataura neni handichazivi zvawaakuda. Ndakudza kuti Boom haasi munhu isipo yekuwachisa inene handitengese izvozvo. Iwe wauda zveumbavha panapa manje pano pamba hapabiwe. Ndizvo zvandiroda kuti undikuudze. Kana uchizvitemba bata gedhi riuone. Moms havandiziva ava havandizivi nini mokungopanotyisa apa topa bhora mani akwaita moms kumaiteiko rokurauka wanzwa bhata ipapo ndopa ucharamba uri inini ndakutaura kuti ini panopamba hapasvikwe ende hapabatwe hameno zvako ipapo kana muchiti handichabvi mukurevekwe ndikutirawo zvoramba kakupisa ndamamira sechiri iri paurimbo. Ndoshaya chandakataura namai ava chii chaicho chaicho. Ndakusara ndakanamira roko kunge masvosva afambira pachivharo chemafuta. Ndakubirawo kuita kunge uda kuba pamapiwa vanhu vanonamata konedza. Ona izvo zvindakurara panze nichimbadzana mutsana yajapreza nemoskito nenhunga. Takushaya hope manje mai vada kunyepedzera kunge munhu anonamata. Manje kana uchiroya ndichavaona vachibuda apa manje. Ndichavaona kana uchindonoroya uchisheti unoroya sei ndiri pano pagedhi. Ulandapinda mughetto ndini ndinorira mumabhazi makombi mabawa ndakurira mukafamba Afrika yese ndiri kurira ndinorira mangozara pachando basi kuti ndigorira ndizorira Mfana wangu wangu dziwe kaya wangu kwazochingonitiza ka mbaba hombe wangu ndati chomubira ka wangu ndinotomba pana kubako kashato kona zvandakaita apa wangu apa wandichimbabva mufanewe wangu asokupenga kaya kupenga cha mino momzapo kuti vanonamate iwa pasi kubvapo unotsone magetsi mufana mino momzapo kuti vanoita kunge vanonamatiri kana kuti vanoshandisa mushonga because apa pasi kubva ndakadena nawo ndakavatsuka vakati kwanzi yeye ukabata gedhi rinoramba rakanamira harisi kutobva mufana wangu ndibatsirowo wangu ndobatsirawo kenda kanamira aiwa chingwandibatsirawo mfa ndibatsirowozve amene pakaipa usadaro mfana wangu chimboza mondidhonza aiwa kuba kwakashata mfana ukona kuba zvakwakandiita chimbomira izvozvo wangu asi pasi majokisi kani kubada pasi kubvapo wangu usadaro serious pakuramba kubvapo titarisa ananga angotibatsira hauna kana n'anga yaunoziva here kana chii ya ndafunga rikanotora slash tidambure roko rako usare nerimwe ubudo ndisare neroko wani ndikujoka kule vangu vanoita zvekubata kule vanobata bata apa unoswerawo papa nhasi totsvaga unobata bata muti ndakangobata apa kubva mumausiku nderimwe nemoskito unojoina unenge wakubanieni kubira Naiza Boom tieta kumubira Naiza Boom ndakumbira ainde unodana kule wako ing'anga achero muroyi tora mfana pari kurwadza apa handisi kujoka mfana hapasi kubvapo hona ndakutorwadziwaro aiwa tete toauchena unotsvaka kule chimanye yakule ngawadzoke mfana wako swaita shamari kule vari kupi kule veiko wangu tati kule vati vagoni pachini zvinhu fast wangu mfana wadambura mupendero wependi wakuya nawo wangu titi zvinhu fast sha ndikakusunga takakusungira utopujunyuka apa sha sunga to wangu ndotobva apa unotobva wangu unobudira kupi wewe kurumidza kutaura nzvimbo yawada utona tatotiza pia totobuda kuplesi iyoyo yawabuda chero nzvimbo ndoda takabata namaoko totapudira kuplesi iyoyo ndoda kubva pano ndomukira kune imwe nzvimbo
Kumpana Prince tapona. Prince. Kumpana Prince ari. Ndakabva ndasiya mufana uya nemistake. Kukodza ndinomubata ruoko paipa ndaida kuenda kuchiredza. Ndinenge namusiya akadhumwa nemota. Handiti kwenzi tobatana maoko ere. Ndazikanganwa mubata ruoko manje. Ndangoti toda kumukira kuchiredzi kwavhurumuhu. Ndikanganwa mubata ruoko mufana adhumwa uya. Pamufana wake sikuru wake ing'anka manje. Hey. Kuchiredzi kwaipisisa. Kuchiredzi kwaipisa semukati mebhutsu dzawamanikidzira kupfeka usingakwani musi wekisimusi. Kwaipisa. Kuno kuchiredzi kunopisa. Ndidzokere. Achiri mangwanani asi kupisa mafusenano. Ndidzokere. Toda kudzokera kuHarare parod paya. Sorry mfana. Chande tobira Naiza Boom tesa ndichakutizi futi. Bona mfana uya nezvimasara muzi zvake zvimamagic. Akuda kundikanganisa rendo rwangu rekubira Naiza Boom. Uku Naiza Boom ndikuda kumubira apa mfana uya adondirova. Zvino ndodini? Ndiregerewo ndokupa madzamura futi akasasikwa ari kumba uko neshomwe. Okay. Ndipo chinachotira chikomana apa. Ya ndachibata nhasi. Ndafunga timu rangu. Handimuziva kuti yakandisiya mujeri payo. Ya mira idambomuwachisa. Ya saka timu rangu ndandiri pa Iwa Hamana ndoshiya chena mudzingirira. Zvikuda kuonerwa pakamera zvinonaka. Ndasvika ndakarohwa. Kamana ndandiri pakudini. Nhasi ndaneta. Saka part 4 ndokudzai. Ndokudzai mangwana. Iri kubuda mangwana. Tomorrow is tomorrow. Mangwana ndimangwana. Nyengo kusera mangwana ndimangwana. Nyengo kusera mangwana kwemangwana ndimangwana. Asi iri kubuda this week. Part 4. Saka nyaya iripo kana muchida kuudza kuti Naiza Boom ndoda kumubira part 4 yabuda. Mukufana kusubscribe pakati apo. Mukufana kubaya icho chakaita red kuYouTube kwenyu koko chered. Asi kana wakambochibaya usachibaye achibayiwi ka2 chinobayiwa ka1 once in a while chirungu tachikwanza. Achibayiwa kaviri chinobayiwa kamwe ichocho icho chered. Unongochibaya kana wakambochibaya usachibaye wakabaya ka2 watobvaisa. Saka icho chinoitira kuti mugodzwa message kuti kwanzi ndaposta video nekubaya kabhera kako ndoka message kacho kaka kana kuti kufoni kokudze kuti yabuda. Saka ndozviripo musakangane zita rechannel yenyu Hasta P-Vine nekulike pazasi apo. Saka malikes kana akawanda akadai samwe yese wana Naiza Boom ndoda kumubira part 1 ne part 2 akawanda malikes ndozvaita kuti nhasi ndibuditse imwe yacho. Malikes akatowanda tozorova kuti mimi mateta bolato saka matoti bho. Saka ya mabho akangowanda iwawo akangodaiswa here zotongoreva kuti marifariro. Saka uri kubuda mangwana this week rerabuda part 4 ndokubatai. Ngatichimba song yedu Hasta P-Vine auya nemafirimu. Nzeve dzangu hadzichanzwi. Sesasina nzeve. Imwe nyaya rega ndikudzei ndiri pakakiwa. Alright, imwe nyaya ndeyekuti kanzika vari kunyanya kunakirwa zvimwe zvinotadza kuti manyanya kunakidzwa nevhidhiyo kame makomenzi akawanda pazasi. Saka makomenzi ngawanda. Ndaziva nda undibata pa ndikakupai namba dzeWhatsApp. Ndikupei. Alright, editor isa namba dzeWhatsApp pazasi apo. Namba dzeWhatsApp ndo dzamukutoona izvezvi. Ndechitodawo makomenzi kamuzasi. Motaura zvinonakidza. Mumwe akazoti chero zvangu kunakidza. Mumwe akazoti kwanzi face yako inosetsa. Tuchiyo kuti zvorevei. Kwanzi face yako inosetsa. Nakigwa ine video kwete maface musanyanya unakigwa neface. Iri fun. Saka nakigwa nevidhiyo monyora pazasi pati yanyanya kunakidza nezviri kunakidza paHasta P-Vine. Saka
Hasta be fine, sisa sina nzeve.